Boy Fresh on the track. Hello people, hello everyone, Magadi Muri Zimbabwe. Welcome to Sim Reality ITV. Stari kubereka on DDS Park Zimbabwe. Ndiri pa chivhiti chamunofarira pa television yamunoona nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika, dzinosirisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza. Nyaya ndine panapa inyaya inosisa, inyaya yetsaona imwe yaitika kudhuze ground redu ku National Sports ma1 guys. Pane rori yange yakatakura mombe yaita accident nekombe, zvinova zvinhu zvinosirisa. Ndine umbo ndinawo mapictures andinawo achandikuratidze panapa muone zvinhu zvacho zvaitika ipapa hama1, because manzwira andaita inini ndeyekuti rori ranga richibva uko, kombe ichibva uko, kombe yakanokukata sobhe anokuruhwa nerori rariya hama1. Zvinhu zvinosirisa. Vamwe vari kumberi kuti vangonzoti wakafira pasport, then vamwe vari kumashure akazonzoti wakazondofira kuchipatara. Saka zvinhu zvokuti guys, katichinge tichidhiraivha ngatingwarirei, kana tichinge tichidhiraivha ngatichenjererei, totarisa maroad signs ese, totedzera mitemo yose yeparoad, because zvinhu zvinosirisa. Saka tinongoti vese vakarasikirwa neupenyu, tinongotaura kuti rest in peace. Tina sisi vedu vanova iwanzvadzi yakanzela matinyanya yokumbari, tinongoti rest in peace mwana wamai, zorora murugare, dzamara tasangana zvekare. Saka guys, ndonyaya yanga ndinayo, ndonyaya yanga ndikuudze ndikuonesei kuti pane tsaona yaitika yemombe neroad. Ndinoona mapictures ese anga ndingoisa pascreen, ndo mapictures ezvinhu zvakasvitika ikokoko. Saka guys, thanks for watching, thanks for supporting Sim Reality ITV. Kana uchinge first time kusvika pana pasina subscriber, usabve pana pasina subscriber, so that anytime patino upload something brand new, kana ungagara uchingouya zvako uchiona mavideos but usina subscriber, ndinokukurudzira kusubscribe kuri fast, pakuti anytime pandinoposta something new unoona notification, awazvizomiri unosearcha kuti DDS Park zvaona zvavaposted. So guys, thank you. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth.